Aiwa, takaudzwa kadzi. Eh, asati Masaira Unika ndiwe Katambarare Nora, Katambarare Lista, Ndini. Katambarare Blessing nemhuri, mauya nemhuri yenyu, changamire nyaya iri pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti huya kudare tigadzirise zviri kunetsa mumusha. Huya nemboo dzako, chitupa nemari yedare. Daidza mhuri yenyu. Masaira Unika. Right, Masaira, Unica, chii chanetsa? Mwana ari kubudwa nababa vake vakashaika gore rapera. Ukama ndifambira sei nana nyoka Katambarare? Ukama hwako Masaira nevanhu vakaTambarare vakamira sei? Ini ndiri muroorwa mukati memusha uyu, muroora. Chitaura dambudziko rekuti wadaidzira. Mwana ari kubudwa nababa vake vakashaika achitaura. Anonzi ani mwana wacho? Michel Katambarare. Vakashaika chii? Vakashaika gore rapera musi wa14 July. Auya mwana wacho? Ee, auya. Ndiye ari papo? Ee. Ari kuti chii? Ari kuti ndakaurawa. Ndakaurawa nani? Ari kutaura hake ega kurawa kwaakaitwa. Eh. Wacho wanjani? NamukaTambarare. Ndikutaurwa hanzi mwana ari kuti ari kutomoka, ari achibudirwa achitaura iye kuti ndakaurayiwa. Ndo zvaakudaidzirai kuti darero rigadzirwa. Yaye mhepo zveyo ndakudawo kunzwa. Ndakutanga kunzwa. Timbozwe kuti vanoti chii pamuromo. Ndimi nokutaurwa namambo. Uye zvanenge ataura pakati penyu vakatambarare, zvikunzi izvo zvikutaurwa nemuroora, muri kuti chii nazvo? Ya, zviri kunzwika, zviri mudama. Sazoziva kuti pachidanho chepamberi panenge pakuitwa sei. Munosimudzai zviri kumablessing kana mutaura muno. Pakanaka. Vamwe hatinyatsonzwi muri kuti chii. Tiri kuti pari kunzwikwa pari kutaurwa pacho. Kusangoziva kuti urongwa hwepamberi zvinenge zvakufambiswa sei kuti zvinge zvinojeka mativi acho ose, nokuti mashoko ataurwa mashoko mahombe. Kana vari kuti ndakaurayiwa, mashoko makuru anenge asingazodi kuzongopedzwa akangonyararwa futi zvakare. Amwe tinaida kutobvunza kune ivo baba vari vane mashoko ataura nemuroora kuti mashoko aya watanga kutomanzwira muno mudare here, kana kuti wakambomanzwa ivo wakatorawo danho ripi wamanzwa? Tichikuya kune blessing, hanzi kutanga kunzwa here mashoko yamuri muno mudare, kana kuti makatombanzwa? Kana makanzwa, makaitei nazvo? Ah, regai nditi mashoko iyaya nepasvika nhasi kudai, pakutaurika kwaakaita haana kunyatsokutaurwa zvakanyatsokujeka, rege nditi kudaro. Saka kuzonyatsonzwa nhasi ndatoshamisa pakutonziwo nemunhu wacho akaurayiwa tikutomuziwa. Ndatoshamisika nazvo panapa izvozvo izvi, handina umbowo paiwowo. Wataura kuti vanotomuziva? Ayo pataura pekutanga pachinzi munhu ari kubuda. Achiti ndakaurayiwa. But kuti wari muziya wadaro here? Hapana kunze here ati ndiri kuziva ndizvo panzi kudii? Atotsirema zviri kunzi ndakaurayiwa chete, hazvina ndiri kumuziya nekuti mukatutsira ka nema kutotutsira zvotovhiringidza nyaya. Akuti hanzi ari kuda achiti ndakaurayiwa, ndo zvaari kubuda achidi achitaura, noti kutaura kuti ari kuti munhu wacho akandiuraya. Pamwe tingangobvunza kuti ari kubuda here achitaura munhu wacho akamuuraya. Pamwe ingango iri imwe next stage yatingandoingo, ari kutaura here munhu akamuuraya? Iye ari kutaura. Ari kutaura munhu akamuuraya? Eh. Ari ndiani? Ah, ndiri handikwanisi kuti ndipatsanure. Eh. Right, so iri dare, I think munhu anogona iri dai ndimachuma, ndiye anogona matare aya. Ndo ndingarekomende kuti vaende kundoona kuti pane mhepo here kana kuti hapana mhepo. Endai nayo kuna machuma. Pane mhepo here zveshuwa? Pane mhepo here kana paine mhepo zviri kutaurika zvese zvose? Buda henyu. Tishkas TV inonakidza zvekuti kana wasalike pa FB, wasubscribe futi, kana wangofaiwa faiwa faiwa. Nemhuri iri pamberi pedu, kuna chiremba Makwira. Chekutanga, chiremba tsanangura achiti imimi mhuri ndikuona mumusha menyu musina kubatana, muine gakava ririmo. Vazoenderera mberi akati ndikuona akabvunza mwana kuti mwana wani, mai wabva wataura kuti mwana wangu, zvikanzi ha, ndikuona pane mhepo iri pane mwana uyu. But usati ndaenderera nezvemhepo iri pamwana, ndinotanga ndambobvunza kuna mai kuti nhai mai, muchikuyeuka here chiremba akapinda mumusha menyu baba wasati washaika? Mai wabva wati ichokwadi. Wabva azoenderera mberi achitaura kuti musha menyu mune ndiani ashandisa machira? Mhuri yabvangotaura kuti ndibaba. Zvikanzi machira iyayo ndikuona ari machira anga asina kumira zvakanaka. Majira aya machira emusha, but kumberi uko haana kuzoshandiswa zvakanaka machira epasiya. Nyaya yemachira abva azodzoka kune nyaya yemwana, vazounza mwana, zvikanzi ndikuona mwana ane mhepo yainayo, saka kuti mutaure nemhepo yenyu. Mhepo yemwana bva yabuda, mhepo yabuda ichitaura nyaya dzekuti ndakaurayiwa, ndiri kuchipatara, ndaifanira kunge ndisina kutobuda muchipatara, ndaida kuuya kuchipatara, mune nyoka yakatouya. Ndiri kuchipatara ikoko, yakauya mumhepo. Ndichibvunzwa nzi nyoka yanga iri nyoka yani uye zvakaurayiwa nani? Zvikanzi ndakaurayiwa namai vangu, achitaura mbuya, hanzi ndo wakandiuraya. Vane vanhu vanoshanda navo vakawanda. Vakazotaurwa nyaya yekumashure, zvikanzi ropa, ndikazorasa ropa, dzanzi ahope dzanzi akuzotaurwa namai vachiti mwana akamborota hope dzake dzakarota chiremba haana ake kudziteedza. Chiremba azodzoka kuti kumashure amisa mhepo, akati musateedze zvemhepo, inini nda kutungamirira dare, mbuya hawana chawakabata, asi chikuitika bedzi chekuti murume wenyu amai imini aida mari zvakanyanyisisa, saka munhu aifamba zvakanyanya achitsvaga zvai zvinomubatsira, saka akurwisanawo nemachira emumusha anga asina kugadzirwa zvakanaka, saka mhepo idzodzo ndo dzakusimuka. Murume wenyu akazviurayisa ega nezvaitsvaga. Hakuna kune wese ari panapa hapana akabata chakaipa, asi musha menyu unotanga magadziriswa matare emachira, apedzwa nyaya yematare emachira kuti pane achida kushandisa here mudzimu uyu, asi tikuona mudzimu hausina kumira zvakanaka nekuti wakazosenzeswa zvisizvo. Wanga waripo wese wakati haano zvemachira hatichadi, asi zvikanzi munotanga marangana semhuri mese kuti pane achida zvemachira here, then tozodzoka kumhepo iri kubuda kumwana uyu. Zvinhu zvakungo akutaura murume wenyu, but Mashoko akuuya akuzogarwawo nechidzimu chemachira asina kumira zvakanaka ndozvinotanga zvagadziswa totogadzirisa mhepo iri pane mwana. Ndo matare abuda. Ameno ndine zvandawedzera here kana zvandasiirira vabereki vataenda navo. Ndimi Nora zviya? Ndimi. Ndine zvandawedzera here kana kusiirira? Ah, ndo zvatsanangurwa. Machinda aenda kupi handichaona. Amwe wachadzokera kubasa asi kuseri kwechinhu hatinawo wese. Wagutsikana here nenhau dzacho kana kuti magutsikana here munoona Tagutsikana nezvataura. Saka eh, chiremba ati anoda kuuya kuti unoda kuti auye here kuti agadzire dare racho kana ah, sekutaura kwatambinge taita tiri panze takatiti chiremba wauya kumba kugadzira. Unozotenchita kuti kana ari kuuya chiremba oita akanangana nedare rineri musazomutore ari ega achindoita nechida wakomana wangu aripo tizoona kuti dare riri kufamba zvakanaka here ndizvo api anoda kuripwa nechii Asi Joe anga asati asvika taitotanga tambounza feedback yekuda kunzwa kuti wagutsikana here nedare Saka chindonzwa kuti anoda kuripwa nei kuti aite Achikombatare. Eh, ari. Yes, mukoma Blessing. Tichkach TV inonakidza zvekuti.